I'm sorry, Changami. Daunza. Azinayo munhu wari vangakagara musi kuzoda kuzotaura here muno nekuti kuva mumenyi kwenyu muno hachakubvumirei kutaura. Munonzana endai panzi. Pamusoro Changami. Daunza Kagwambu Davidson pamberi penyu unogara muruwa rwaChihuri munyika yemu. Davidson akaita chimina chakaipisisa mushure mokudanana naFortunate Phineas anova iambuya vake. Mukadzi wake uyo ari kubva musumuka, amai vake ndo atete vane vaFortunate. Pari zvino vatova nenhumbu, saka ndo zvandati Changamire muswatidzike mazaya ari kuitika munyika menyu. Muite Fortunate Ambu yako Dati, ndivyo mwezo wangu yako. Unodumira nazo. Chaknoda kwano pamberi paChangamire. Kupeta murambo munyo kuChangamire watarisane nemwana wao. Kupikisa pamberi paChangamire. Zvinoreva kuti uri mbiri misikagadziriki. Zvanzi tambu yavakone pamiri iwe kuti hungu kwako here. Wakabambuya pamiri. Uchadaionyera wakabambuya pamiri. Embira Changamire mindonebari. Ndinokukura kwaita kusvika kuno kwawakambonzwa here vakuwasha vachipa anambuya pamiri. Alright. Titsanangurira wakadanana sena. Ndo vakakuzwa nyaya. Vanhu vatangodana gore rapera muna April 3. Patadana. Nyaya yembebva yangonyetsanetsa kunosiyana kana vadana. Ini padaidana navo yakati vabereki vavaiziva. Vabereki vangu yavaiziva kuti utodanana navo. Vaiziva kozi iko wenda yanoda kutodya chikafu kumba kwavo. Asi iwe waiziva zvokudana navo. Ukama watina Ndwana neyo kuva vatongi peunguva. Asi waiziva zvokudana navo ngenai. Uchienda zvokudya chikafu kwekuya natezvo vabereki vachiziva zvokuti uya kudya muriwo. ukama watipa kungosa donatsotengeswa. Alright. Saka wazovunga ukazovunga kuti ukanyenga mbuya. Wati makambotaura mukambonzisiyana semakamba muchiita sei? Dana. Makanziita sei? Nyaya yanga yazivikanwa pakadzi vangu Kuti chii? kuti ndikufambidzana naye. Aiwa, usasiye zina choga. Asi Fortunate Phineas ka. Ndiani wako? Amwe. Mukadzi wako wangaziva kudanani? Amwe. Ndobva Ndoko. Akasumuka ndobva anoenda kumba kwaMakomo obva akataurirwa ndozvikuita mwana wenyu. Iwe ndobva warega wanakigwa chaizvo nambe zvokuti hawasiye. nokuti matauriro auri kuita tokuona sekuti tobva muno mudare unoenda kuita keroni. Nambe. Wakandakasiyiwa mbuya. Wakanyanyonzwei pakati? Aiwa, iwe kuseka isati kuseka kuti munyika medu ka. Zvanonzi makuna munyika. Chisone. Hachisoneke kuti unonyenga mbuya wapamimba. Kwete munyika medu chete munyika kwako. Unobva kupi? Kunorarwa nambu. Unobva kupi? Kati. Ukunyangadza nyika yanzou. Sakanaka. Kumba kwako. Vaitoshandira iwewe. Akushanda ndobva wavapfimba.
ndobva vati ndiri kudawo taura chaizvo vairamba vachiti hazviite nekuda kwekuti chii vakatanga vakaasuda nyedzi vakangosiaa tangazovafunda hazvina wakatowakura mugwatiwe manje mvura ikanai pamundokaenda munanga kukanzendorana nenhambwe nokunyatsa kuwapocha vari kupambira akasikira kumbiro zita renyu rakakwana mana makore mangani 17 vanhu vakagara pano munoziva munoziva dzokere hana kuzwa murume wenyu makaroorana rini makatoroorwa nezuro iwe ukasungwa rini umwe ukama unoziva uripo pakati na Davidson ndoidi omoiwariwe varini iwa vachicha kavazivakati indogare pasaka Zogara. Chiva mhore settings. Right, maita zvakanaka. Vadaira bavo mhore zvakanaka. ati kudiba kumhoresa taurisazvinzwi ati chii makadikwa mai mukati kudii ani kura kuti mazviziva kuti chii ndikutaura nemi chii amai musanyepedze kuzungaira mazvo chii chenyu apa imi muri kuti ndakatotizira nezuro mune pamiri pake imi maenzerwa nemukwasha chii chikuitika munomborasika pfungwa mashaya varume here kusunurira mukwasha sumukai futi ndione ukama wenyu mumwe sumukai adiya wangu senza mwetu amai panna pamiri amai jake manzi wachipomerwa chauya mwana mamuzozata hanzi zvese zvasvika pakuitika nekuti ndandisingazivi kuti muwasha muri kufambidzana zvakanaka here nekuwasha
chii muzukuru anotora mai vake. Saka mukuti mwana uyanga asingazivi kuti mwana vanozviziva zvavo misikanzi vachiti Mama msingazivi kumukoti. Chicheni baba wangu. Manzazo watawa. Wata. Badala kanisikia. Watu maziziva. Misikanzi. Pati pavanhese nekuwanda kwavo vanonoita misikanzi pamwechi nemugwasha nokuzvoona sei Ndasikanzi. Kunyangara kwacho muita misikanzi kusvika pakupuwa mimba. Uyu mwana ari kusana ndewani? Uraiba kwa mwana mai. Ndewenye ere mwana uyu. Taurai baba avaruda zita rake. Simba lake Baraka. Ndewenye mwana. Ari kusana. Ani makore mangati mwana. Wamakutetera mimba nemugwasha. Ndasikanzi. Otoyamira. Neni yakuti munda mugwasha. Nyaya yacho handiti kumaona. Vana vanofanira kuenda kuwanano vabva mukaka pai pamunhu. Upenyu hwakufamba mwana maona wao kungonobombera chete nekuda kuti zvinhu zvakavhiringwa pai pakutanga. Akaenda kuwanano achiri chii mudiki. Zvinova zvatisiri kubuda izvi. Hakuna haachatoziva nekuda kwezvaakaraidza ari mwana chii mudiki. Shamani, hapana nemambo Madziva pandikakuregerere uchiita uyu mudzimai wako munyika mangu ndakakutarisa. Zvamakaita makaitisana, asi izvozvo zvine mutongo wazvo. Ichi ndochinzi West Chimina. Mwanangu, hapana pandingadoti unogara nemwana wako munyika muno mamambo Madziva ini ndakakutarisa. Kwawanga watizira uku zvatokuva kutaura kwandiri kuita ikoko. Wandinzwisisa? Chiripo kudzoka kumba kwababa. Wandinzwisisa? Unokura wozoroorwa wane 18 years kwete nemwana wako. Wanzosentaura zvanzwikwa urinzi wamaitawo kuti unoripwa. Kwa hiyo baba wake anaweza sasa wangu mtangazo kwa sababu wangu ndio Handina chandanzwa ndichi mwana. baba vauza seku vangu nyinyi kwangandiri kuti munhu ngabve kukoka kwaari ngaende kumunhu mwana. Baba wemunhu. Baba Kumurume wake huyu. ndozo Kumwana. ndozo vakataura ini asingazivi nyuva kanidza kuti uyu mukoma vakakarora tete wangu chanoziva mukoma wanga uya kuti anga akakarora tete wangu. Baba ndima kuti aende zvavakatotembera uku zvavaifona vachitaurirana nokuenda kwavakaita uku vachizotikumbira foni yamudzimai vakaita ndaitoramba kufoni uye muzukuru aite akarekodha zvirimo mufoni zvakarekodhiwa muchiramba. Kana mukatotaura zvamunoda kutaura. Ini Azichinje, ndizouya iwo ndikatoti nhasi kuenda baba wakati enda ndizoenda Amai. Kugara kupi? ndikwakachiwaya kwaseku kwanzadzi yamai. Baba wenyu angada kuti muye mutomwe nekuti maminetsi akabva kunasadza pakutaura kuti mamatizi. Saka baba wenyu angada kuti muye Amai vaiziziva kwakandira amai vaizisa kwakandira. teererani. Baba wenyu angachita ndiyo kuno kumirirai. Zvangaida kuti muye pamberi pamama. Tokupai mutombo wenyu. Maminetsi aya pakanyorwa maminetsi aya. Nasabva kuti huru ava vangavatiza. Saka kuti teererani. Saka mutizosununga makuwasha. Nekuti mama mungwana musungwana.
muda kuzongwara tasvika patasvika maane mimba. Kushaya izvozvo zera rako richakasiya. Piwa nguva yekuti ubude. Wanzwisisa? Kunonoitika mistake futi seyavara. Wanzwisisa? Kuwandi kumutangadzika makabva mudani. Zvazvakaita munhu ukamhanya stereki mufambo wakakura unongoitawo nguva yekutora mafemo wombozunga wozosimudzira. Inototaura ukadzima kuti baba vakadai baba vako wototiradza mushaya picha yehunhu wako pamberi patakamiriswa zvakanaka shamwari iwe ndapedza ngati yesuzogara nemunhu ndakatizisa tapeisa ganduro papi ipa ukama hwetukoshe wandizwisisa iyo nyaya yekutora nonge tisingatoronga vanhu vari kure nekure rinu tisvika patasvika andozvangazo pamusoro pezvo zvichavaita chiina munyika mako wandizwisisa hapana munhu paakambonetakurira mberi ake ikamureka wandozvita saka pane mumwe wechimini wani yachenezwa masadza waitira chimini imwene yachangamira pamusoro pezvo mwana wavaridzwa domupofamiri wandizwisisa hapana pamucharoorana pane mombe mbiri dzemadamages awaita pamwana upi wandizwisisa saa mombe dzavo dzaangani baba anobhadhira maseductional damages emombe 2 then mhosva yangu yapavhiringa mombe mbiri 1 kuna changamiro 1 inoitwa masadza ichenyurisa nzvimbo yaasvibisa zvanzwikwa maita pasi